Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Tenzi kosowarini musati mashika moyo yedu yaneta nekuvumirira yowarini yonguwa inopenya kwazo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matonono katenzi bamwe bazokera tenzi batendi benyu bazarane zivi bashoma bakamira murufaro rwenyu mutanyi bakarara chemanyi bamuke banoyeranga bati tenzi aswedera mwenje yenu ifute chiuno zisungwe bese bagazirire kumuona tenzi mutanyi bakarara chemanyi bamuke tenzi aswedera mwenje yenu ifute ziuno zisungwe bese bagazirire kumuona tenzi
vese vagadzirire kumuona tenzi. Vese vanonzwa rauranyi soko rakanaka murise pasi kuti vanhu vese ngarinzweni uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda unouya nasi uya pinda pamusiwo wazarurirwa Jesu ndiye nzira yeidiyeka uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda dawiraidi uyo unoda tiwirange iswi uyo unoda upenyu darini uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda Kwazwai vana vaMwari. Exodus chapter 32 verse 26. Moses akandomira musuo remisasa akati, ani nani uri kurutivi rwaJehovha ngaauye kwandiri. Vana vaRevhi vose vakaungana kwaari. Musoro wedu wenyaya uri kutiwo kurutivi rwaJehovha. Ngatinamatei. Baba vari kudenga, tenzi wokururama, mukati menguva inotoda kukutendai nekuzarurwa kweshoko renyu iro rinopa vasina mano njere. Apo shoko iri rakutaurwa Mwari, shuwiro yedu yamazera ndeyekuti pakupera kworusando runo tinge tava kurutivi rwaJehovha muzita raJesu. Amen. Famba muranda waMwari. Exodus chapter 32 ndo yachada kuti Mwari vatibatsire vhesi ya 1. Tsoka uverenge munhu waMwari. Mwari vachitibatsira Exodus chapter 32 vhesi ya 1. Vhesi ya 1. Zvino vanhu vose vakati vachiona kuti Mozisi wanonoka kuburuka mugomo, Right. vakaungana kuna Aroni vakati kwaari, simuka utiitire vaMwari vachatitungamirira, nokuti kana ari Mozisi uya munhu wakatibudisa munyika yeIjipita, hatizivi chakaitika naye. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Patiri kudzidza pana Exodus chapter 32, bhaibheri rinotibuditsira pachena kuna Hosea chapter 12 pavhesi ya 13 kuti Mozisi akanga ari a type, kana kuti musinario yatoda kuverenga akanga ari a type
yaimirira Kristu Jesu. Saka patiri kuona pana chapter 32 tiri kuona a showdown iri kuitika inofanira kutibatsira kuti gone kuziva zvinhu zvichaitika mumazuva okupedzisira. Saka Mozisi kana maigona kurangara zvakanaka, kamubarirwo kakaitwa Mozisi ndo kamubarirwo zvakare kakaitwa Jesu. Nekuti paya kana mukaiziva zvakanaka pana Mozisi ndiye waida kutsvakwa kuurayiwa naFarao. At the same time Jesu waida kuurayiwahozve naHerodhi. Moses akafamba aine the 12 tribes of Israel. Pamwe chete panguva iyoyo tinoonawo Jesu achifamba with the 12 apostles. Moses ndiye akaselecta the 70 elders. Panguva imwe chete Jesu akatora the 70 disciples dzaakabatsirwa nadzo kuti apinde pabasa. Mukadzidza nyaya zvakanaka, even kamufiro kanoita Moses kakafanana nekamufiro kanoita zvakare Jesu. Akafa Moses akaenda kudenga, at the same time Jesu akafa akakwira akaenda kudenga. Saka tiri kuona mucherekedzo uri pa chapter 32 unofanira kutibatsira kuona zvinhu zvichawira nyika mumazuva okupedzisira. Saka patiri kuverenga pana chapter 32 introduction yati vanhu zvino vakaona kuti Mozisi wanonoka kuburuka mugomo. Ndoda kuti pe background munhu waMwari kuti nyaya yakanga yabva kupi kumashure. Mwari vachitibatsira to put the flesh pana chapter 32 dzoka munhu waMwari. Saka pana Exodus chapter 32 Right. mazuva adarika anokwana 40 ukanorava Exodus chapter 24 pa verse ndeya 18 yoti Mozisi akapinda mukati megore akakwira mugomo akagara mazuva ana 40 nousiku huna 40 panopera 40 days. Exodus chapter 31 pa verse ya 18 Mozisi apedza kutaura naMwari mukati megomo reSinai ndobva apiwa mahwendefa. Tererai pagomo reSinai Mwari akaburuka kubva kudenga kuzopa mitemo achitaura navana vaIsraeri vachinzwa nenzeve dzavo. Pamutemo waMwari hapana kutumwa Mozisi, pamutemo waMwari hapana kutaurwa naAroni kana naani prophet. Mwari vakaburuka vega. Saka pari kuitika nyaya pana Exodus chapter 32 Mwari ane mazuva mashoma 40 days chete 1 month nemazuva 9 apedza kutaura nevana vaIsraeri. Ipapa ndo patiri kuona nyaya iri kunetsa yekuti pavumbwa chimhuru pakati pevana vaIsraeri. Ndo patiri kuona nyaya yekuti vaIsraeri vaenda vakandoungana voti Mozisi uya munhu. Teerai vana vaMwari, Mozisi uyu ndiye akaenda pamberi paFarao, tsvimbo yake ikamedza dzimwe tsvimbo. Mozisi uyu ndiye akasimudza tsvimbo pamusoro pegungwa, gungwa rikapatsanuka. Mozisi uyu paRefidimu mvura yanetsa. Mozisi wakarova dombo mvura ikabuda. Mozisi ndiye akauya nemeseji ichibva kuna Mwari kuti vana vaIsraeri machema nokuda kwechikafu zvandakuita Mwari wati achanaisa mana. But 40 days dzapera. Introduction yevana vaIsraeri kuna Mozisi vanoti uya munhu hatizivi zvakaitika naye uya munhu. Teererai vana vaMwari, ndo background iri kuwanika pana Exodus chapter 33 yevanhu vari kuramba Mwari ane matestimony. Saka chatiri kuona regardless nemamiracles akanga abatwa naMwari kumashure, vana veIsraeri they still went on pamberi kudhauta kuti muchinda Mozisi achiripo. Mumazuva ano atiri kurarama we have come to points even though Mwari vakaita nyasha muupenyu hwedu we have lost all hope dzekudzoka kwemuchinda namakore. Vanhu vazhinji kamubatiro katakuita upombwe kakuburitsa pachena we have lost hope. Rumwe ruvengo rukupinda mukati mechechi nhasi, kumwe kupomba, rumwe corruption, fraud nebribery kampindo kadzaita munyika. Vanhu have lost hope kuti Jesu unovuya. Vakurarama upenyu uri reckless, havana basa nezvamangwana. They live to please today. Vanoudzana ngatidye ngatinwe nekuti mangwana tinofa. Upenyu hwavo they live to please today. Saka pavanganga vachita sungano chirangano zvinonzi vakaona kuti Mozisi wanonoka. Mubvunzo wangu ndeyekuti vakanga vambosiwa vachifanira kuitei, nekuti Mozisi akanga anzi come up to me higher and take the law. Ukwire paunouya nemahwendefa mawiri ndichadudzira kwauri, ndichanyora pamusoro pawo. Saka vanhu vaIsraeri vaifanira kusara vachizvipa kuna Mwari vachichema
nekugomera pamusoro pezvinhu zvavo. Jesu paakakwira kudenga, we are not to live in indolence, hatifaniri kugara in laziness. Mwari ari kutsvaka vanhu vanochema nekugomera pamusoro pezvinhu zvavo. Mwari ari kutsvaka vanhu kuti iko zvino we are supposed to cooperate naye paakakwira kunzvimbo tsvene-tsvene, paanenge ari kudenga achigombedzera pamberi pababa, mavangangu mavangangu, you are supposed to cooperate. Unofanira kubvuma kubatsirika uvezwe ugone kufanana naye. Saka vakanga vasina ngosiwa nzi vangogari basi, vakanga vasina kuti vanofanira kubata basa rekuzvikwenenzvera pamberi paMwari. Na vana veIsraeri zvinonzi Mozisi paakanga ari mukati megore paMount Sinai, zvinonzi pavakanga vachiona vaiona malightnings, nekuti Mwari paakadzika achivapa mutemo, Mwari akaburuka zvikapa esign even kugore rikandekendeka kuti ndagarwa nechina kuchairika. Saka paakanga riripo gore iri, zvinonzi Mozisi akanga ari mukati maro, zvinonzi mheni dzaitomborira kuratidza pachena kuti gore rakamira. Israel yaisagona kufamba kana gore rakamira. Gore ndo raivatungamidza panguva dzemasikati nekuti mudesert munopisa, panguva dzeusiku ndo inoprodusa heat and light nekuti panguva dzeusiku kunenge kuchitonhora. Saka vaigona kumuvha, ndo saka Pisarema richiti vaitungamirirwa negore. Saka vaisagona kuenda mberi kana kudzokera sure nekuti gore rakanga riripo, rakanga rakamira kune vanhu vazhinji mukati mekurarama. Vanoprogresa Mwari pavakamira. Anopinda mumarriage, Mwari achinyatsobudisa pachena kuti marriage handiyo, but anoenda still kumberi. Vazhinji they go back, gore pari kuti ngatitifambei tiende kumberi. Vazhinji they miss the opportunities and then they will cry before God kuti Mwari hamuna kundiona. But even pamusoro utongo on the judgment day, God is going to judge us of all the missed opportunities. This was just a labor. Saka vana veIsraeri vari panguva iyi vanochema, vachimbochema kuna Mwari, vanosvika pakuti vaneta kuti Mwari kusvika vazongomira ndobva vati varume muchinda hadzokewo kamuendero kaaitaka hatifunge kuti achiriko. Mwari munongovaziva, vanotsamwa-tsamwa. Saka pada zvibvira pamwe Mwari atoparadza Mozisi wacho. Saka hatigone kuti tirambe tiri pano, ngatitsvakei zvimwe zvatingaita, whether to go forward kana backward tichipita, we need to move. Pane pfungwa yandavapana munhu waMwari. Panapa vana veIsraeri vari kuona kunge vanonokero. Munozva muupenyu hwedu tiri kurarama nevanhu vanonokero. Zvese zvikwanisiro zveupenyu vanhu vari kuona vanonokero. Pana ari kutoona mukomana anonoka kuzomupfimba, saka ari kutoenda iye kunopfimba mukomana. Pana ari kuona anonokerwa kuti apinde mumba, ari kutoita zvekutizira vanhu vanonokerwa. Chiri kukonzeresa kuti vanhu varombe vaende kunotora zvikomba nemushonga. Vanhu vari kuona maopportunities eupenyu kunge anonoka. Takonzeresa kuti vanhu vaende kun'anga nekuvaprofita venguva yanhasi vari kuona kunge Mwari anonoka. Famba munhu waMwari. Saka reason why Mwari vakanga vachitonge vari kudelaya, vaida kupa Israeli nguva nemukana kuti vagone kuzvikwenenzvera pamberi paMwari. The reason why Jesus today asati adzika gore ari kutarisa nyika, he seeing a world that is flourishing in sin. Nyika yakaita kuzvigadza muchitema, ari kuona Jesu kuti akaburuka akauya, hakuna nyama inopona. Saka anoextenda nguva yekuti ugone kusvikirwa neshoko. Ndosaka Peter wechipiri chapter 3 pavhese 9 ichiburuka pachena, inobudisa pachena Mwari vachitaura kuti Mwari haanonoki kuita sezvaakareva achiti, sezvazvinotaura vanhu vachiti unonoka. Asi iye Mwari wacho ane mwoyo murefu, nekuti haadi kuti vamwe vaparadzwe asi kuti vose vatendevuke. Chapter 33 vhese 11 naEzekieri yoti Mwari uJehovha mupenyu haafariri rufu rwomutadzi. Ndosaka uri kupotswa nemaaccidents iwewe. Upenyu hwako hwauri kurarama unobva wakadhakwa wodzoka kumba kuma2, munhu ari soba ndiye anopondwa, iwe wakadhakwa ubatwi. Mwari vari kukuchengeta. Maopportunities auri kusangana nawo, uri munhu anoshusha, uri munhu anonetsa, uri mbavha gororo, but still zvakadaro God is extending his call to you. Ndosaka patodzidza bhuku dzekumba kwedu GC dzobudisa pachena kuti in love and mercy to the world, Jesus is delaying his coming so that sinners may have an opportunity to heed the warning and find in Jesus Christ a shelter before God pours out his great wrath. Vanhu vari kurarama nguva dzino dzanhasi, Mwari ari kutsvaka kuextenda ko kwauri. Upenyu hwako akazarura maoko, ari kuti regedza kuba, regedza uroyi kani, siya kani, ndakazarura maoko angu kuti uponeseke. Israeri panguva iyi vakanga vamwe vacho vane tsika dzavakanga vaadopta dzekuIjipita dzavaifanira kuti vaprune vabvise pamusoro pavo, but they missed the opportunities. Vakaona kunge muchinda anonoka. Saka patiri kutaura nguva dzinodzi Mwari akaextenda ko kwauri. Mwari achitiitira zvakanaka. Zvinonzi nezveBhaibheri pana chapter 32 zvinonzi vakaungana
ndobva vaita meeting vadedzana vamwe vose zvikanzi ngati vakomana tichasvika rini kuti tingori panzvimbo inoi Moses watikamirira hatizivi kuti anodzoka nguvai wakaenda kudhara 40 days akawandisa. Let us consult one another. Mwari achitiita zvakanaka vakatomechina zita raMwari. Mwari achitibatsira rumeka ngatiendei kumberi. Vanotidzokera kumashure ndevapi? Vanotienda kumberi ndevapi? Ndobva vawirana zvikatoita sei? Ndobva vamhanya kuna Aroni. Vachisvika pana Aroni akatotandavara zvake akamirira Moses. Zvikanzizvo vanosvika nestatement rekuti simuka. Kuti simuka kubuditsa pfungwa yekuti makatorara. Munguva zvinhu zvakaoma kudeso wakatorara. Muka tiitire vamwe vaMwari. Vamwe vaMwari ava hatizive kuti Moses wapindwa nei. Chii chaitika ikoko? Mwari vari kuda kuti upenyu hwedu tigone kumuva. We want to go. How long shall we continue to stay? We want to move. Zvikanzi Aaron tinongomuziva. Sepaipa tikambotaura pfungwa yaye. Aaron was not a man of courage. He was a weakling. He was not someone who was steadfast pane tsika dzaMwari nemaprinciples aMwari. Zvikanzi akabva asvika kwavari bhati muri kuti tiite sei? Zvikanzi tiitire vamwe vaMwari vanofanira kutitungamira nekuti Mozisi hatiziva kuti chii chiri kuitika naye. Zvikanzi akabva avaudza akati ndipei zviri mukati menzeve dzenyu nemabhenguro ari mumaoko menyu ndigone kugadzira Mwari wacho. Saka meseji yatoda kuona pa ndeyekuti kamunamatiro kamazuva ano ndeke vanhu vari kuti vari kuparidzirwa vacho ndo vanotoda kuti vadictate vaudze uyo ari kuparidza zvekuparidza zvacho. Ndo vanotoda vachitoti tiitire tigadzire meseji yakati tibuditsire meseji yakati. They do not for themselves want God to speak. They want to dictate. Uya shamwari pana Isaiah chapter 30 pavhesi ya7 Mwari achitibatsira. Isaiah chapter 30 pavhesi ya7 verenga. Isaiah chapter 30 Yes. Verse verse 7. Right. Nokuti Ijipita inobatsira pasina. Right, saka Mwari vari mugore naMozisi. Kwabva vatotanga kutotaura naMozisi because Mozisi panyikapo pasi pashata. Vanhu vako vari kufungidzira kudzokera back to Ijipita. Saka I conversation yatiri kuona because they are thinking to draw back to Egypt. Verenga verse 7. Nokuti Ijipita inobatsira pasina. Ijipita inobatsira pasina. Zvisina maturo. Zvisina maturo. Saka ndakaitumidza zita rinonzi Rahabhi. Unongogara zvake. Right, verse 7 muchishona hameno zvainoita. But ukanoidzidza zvakanaka muchirungu inotiyo. Chavanofanira kuita vana veIsraeri. They are not supposed to go back to Egypt. For Egypt will only serve them in vain. Havagone kubatsirika neIjipita. Kune vanhu vazhinji vari kurarama muupenyu. Vamwe vacho vakatenda nyaya yeSabata. Ndobva vatozvimisira ndakusiya basa rinondishandisa nemusi weSabata. Kwabva vajoina chaizvo kwakumbofamba pechinguvana mari kwakutanga kushota. Iko zvino zvinhu zvakaoma muupenyu hwake kubva musi wakangopinda mukuchengeta Sabata. Upenyu hwake akuona ngeupenyu huri kurema akuita pfungwa dzekuda kudzokera back. Bible rati they must stand still for the Lord. Ndosaka Isaiah chapter 40 ichibuditsa zvakanaka Psalm chapter 40 inobuditsa pachena Mwari oti be still and know that the Lord is God. Mwari ari kutsvaka vanhu vanotiwira. Kunyange Mwari upenyu hwako Mwari akaita seanonoka. Kunyange kuroorwa kukanonoka. Kunyange basa rikanonoka. Zvose zvaunoda kunyange zvikaita sezvinononoka. God is seeking that your strength be found in being still. Umirire kudzikinurwa naMwari. Mwari ndo zvaari kutsvaka mukati meupenyu hwedu. Zvikanzi vakati vari ipapo vakamira Mwari achiita conversation. Uya uverenge unzwe conversation yakaitwa naMwari naMozisi. Uya utangire pavhesi 8 munhu waMwari. Vhesi 8 chizunza tichiverenga. Right. Imwe pfungwa yakaitika panyaya iyi dambudziko hombe nderekuti vana vaIsraeri vaiti vakatarisa Mozisi vaimuona ari Mwari wavo. Saka Moses was a man of God. Right. But he was not the God of men. Right. But ivo pavaiona Moses achiita mamiracles, pavaiona Moses achiita mharidzo yamangwanani, pavaiona Moses achipa prophecy pamusoro pekufamba kwavo vachibva kuEgypt vachienda kuKenani, vana vaIsraeri vanga vaita problem yekuona Moses saMwari. Saka Mwari anoti for the next 40 days Israeri hamungasangani naMozisi nekuti maita challenge yekuda kumunamata saMwari. Taita dambudziko mukati menyika yevanhu vanonamata the man of God instead of the God of men. Ukada kutaura pamusoro paprofeti vanoita hasha but havatsamwe kana Mwari achitukwa. Problem yechipiri yangaine vana vaIsraeri vari kuti Aaron
simuka utiitire vamwari chavari kuda. Vamwari vanobatika, vanhu vane problem yekuda kunamata zvinobatika, vanhu vane problem yekuda kusapinda chechi kana vasina chavanobva nacho kuchechi. Vakaenda kuchechi vanoda kubva nematombo, vakaenda kuchechi vanoda kubva nesvimbo, vakaenda kuchechi vanoda kubva nemabhengu. Aroni kamumethod kekunamata kamozisi aka akaite kekungoti mozisi anongotisiya nemeseji chete asina kumbotipawo zvinobatika. Saka ndo problem inoitika. Isaiah chapter 30 verse 8. Isaiah chapter 30 Right. pa verse ya 8 yobva yatiyo panapa. Right. Zvino chienda uzvinyore pamberi pavo. Saka Mwari vari kuita vari kupedza nhauro yavari kuita naMozisi. Vari kuti Mwari Ya. panyika pashata pasa apa wasiya. Yes. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Yeah. People are going back to perdition. Yeah. Havazivi kuti ivo we are supposed to go forward together. Saka varasha kutenda Mozisi. Vari kuita sei? Verenga verse 8. Zvino chienda Right. uzvinyore pamberi pavo. Right. Pahwendefa rebwe Pahwendefa rebwe. uzvinyore mubhuku. Kana tapedza kunyora pamahwendefa mawiri amabwe Yeah. tichanozvikopa futi in the book yatogona the book of the law. Come on. Zvirepo panguva inouya Right. nokusingaperi. Nokusingaverenga verse 9. Vhesi ya 9. Right. Nokuti ava rudzi rinondimukira vana vane nhema, Right. vana vasingadi kunzwa murayiro Havadi waJehovha. kunzwa murayiro waMwari. Verenga. Vanoti kuvavoni Vanoti kune vaparidzi vavo musavona, musaparidza izvozvo musavona. nokuvaprofita Right. musatiprofitira zvinhu zvakarurama. zvakarurama. Tiudzei zvinofadza, Tiudzei zvinotifadza. tiprofitirei zvinonyengera. Tiprofite zvinonyengera. Ibvai panzira, Ibvai panzira. saukai pagwara, Ah, come on. bvisai mutsvene waIsraeri He is pamberi the Holy penyu. One from us. Vanhu vazhinji mumharidzo dzavo vari kuparidzirwa muzuva ranhasi. They are causing the Holy One to cease. Saka kana dzakuparidzwa nyaya dzacho havadi kuti dziparidzwe nyaya dzavo dzoupombwe. Havari kuti kuchechi kutaurwa nyaya yake yekuba mari kwaari kuita kukambani kwake anondobhadhara. Ndosaka paya anodza naAroni akatouya akati ndipei, anondobva atanga kukorekta goridhe rose kuti ndigone kukuita zvamunoda. Right now we are suffering, even our whole nation and the whole world today, nekuda kwavanhu vari kuti kana vakuda kunoenda kuchechi vanopa muprofita, vanopa apostora kana muparidzi a certain sum or fee kuti vagone kureceive a certain form of doctrine. Havadi kuprofitwa zvakarurama. Chavanongoda badzi kuti zvakaipa zviprofitwe pamusoro pavo. Uyaverenge munhu waMwari kuna Exodus kwatanga tiri pavhesi ya 32. Verenga vhesi ya 2. Exodus chapter 32 Right. verse ya 2. Right. Zvino Aroni akati kwavari, Right. gurai zvindori zvendarama zviri panzeve dzavakadzi venyu Right. nedzavanakomana venyu navanasikana venyu, Right, come on. muuye nazvo kwandiri. Uye nazvo kwandiri. Zvino vanhu vose vakagura zvindori zvendarama Right. zvakanga zviri panzeve dzavo, Right. vakauya nazvo kuna Aroni. Iye akazvigamuchira pamavoko avo, Pamavoko avo. akazviveza nenhumbi yokuveza nayo, Right. akaita nazvo mhuru yakaumbwa. Ivo vakati, Ivo vakati, ndivo vamwari venyu imi vaIsraeri, Israel, right. vakakubudisai munyika yeIjipiti. Saka paitwa chimhuru. Yeah. Chimhuru pachaitwa zvikadzi vakabva vatoita proclaim a feast ndobva vatoti ichi chimwari ichi ndo chakatibudisa muIjipiti. Vakanganwa Mwari chaiye waakaona mamiracles ake the 10 plagues dzichiwira Ijipita. Vakanganwa Mwari akatsemura gore, vakanganwa Mwari akatsemura the Red Sea, vakanganwa Mwari akaita minana mizhinji pavakanga vachibudiswa Ijipita. Pavasvika pano vakuproclaima worship nekukudza chimwe chinhu. They are worshiping, as he said, the man of God instead of the God of men. Kurama kwamazuva ano vanhu vanopraisa, vanovabatira, vanotopfugama, they give them names, papa, father, vanovapa mazita akasiyana-siyana. Tiri vana vemuprofita. Vanokangana kuziva kuti isu tiri vana vaMwari. Ndo zvinotaurwa naJohn chapter 1 pavhesi ya 12 kuna vose vakamugamuchira akavapa simba kuti vanzi vana vaMwari. Chapter ya 3 first John, tariraiwo kunaka kwazvo kana tichidanwa tichinzi vanakomana nevanasikana vaMwari. We are children of God, but we have praised this man. Saka panguva iyi Aroni angu pangoita chimhuru, zvika chimhuru chabva chatoitika, vanhu kwakutanga kupembera. Uye shamwari uone, toda kuburitsa Mwari achitibatsira. The worshiping style iri pana Exodus chapter 32. Teerera shamwari. Right, come on. Nhoroondo yendarama iri kutogwa nemachinda. Right. Ndo ndarama iya yakanzi usiku huya vana vaIsraeri vakubuda mukati meIjipiti. Endai mundotaura nemaEgyptians Come on. kuti vakupei ndarama
ndichawanza nyasha pamberi pavaijipita. Problem iri kuita Moses achibva navana vaIsraeri kuIjipti achienda navo kuKenani, vari kushandisa pfuma yavakapiwa naMwari kuumba zvifananidzo, vari kushandisa pfuma yavakapiwa naMwari kupandukira Mwari. No problem ina Mwari nhasi yevanhu vanonobhadhara vaprofita kuparidza mharidzo dzavanoda vachishandisa mari yavakapiwa naMwari. No problem ina Mwari nhasi yevanhu vanonodana vanatoki nanajapresa nemari yavakapiwa naMwari kuuya kuzoimba papulpiti yekuchechi. Saka problem yakatotanga pamazuva akare yekuti vanhu vanoshandisa pfuma yaMwari kupandukira Mwari. Hausi kuzvionavo here kuti ukatarisa upenyu hwako uri kushandisa pfuma yaMwari kupandukira Mwari? Wakagumisira rini kunamata but unogara uri muchikenini? Wakagumisira rini kunamata but unogara uri kumafaro? Wakagumisira rini kunamata but kustadium yekuAmerica une plani yekuenda ikoko? Vanhu veIsraeri vakashandisa pfuma, ndarama yakauya at the command of God kupandukira Mwari. Verse 5. Zvino Aroni wakati achiona akavaka aritari pamberi payo. Aroni akadanidzira akati, mangwana mutambo uchavapo kuna Jehovha. Vakafumira mangwanani vakapisira zvipiriso zvinopiswa, vakauya nezvipiriso zvokuyananisa. Vanhu vakagara pasi vakadya nokunwa, vakasimuka vakatamba. Saka panapa Moses akanga akwira kumusoro kuMount Sinai. Pakanga akwira paMount Sinai akanga atakura assistant wake ainzi Joshua. Saka Joshua akanga ari kunze kwegore, Moses akanga ari mukati megore. Saka Moses aisagona kunzwa zvaitika pasi paMount Sinai, but Joshua waizinzwa. Ndoti unzwe shamwari naJoshua, verenga vhesi ya 16 na 17. Verse 15. Zvino Moses akatendeuka akaburuka pagomo, ana mahwandefa maviri echipupuriro muruoko rwake. Mahwandefa akanga akanyorwa panhivi dzawo dzose, akanga akanyorwa seri neseri. Mahwandefa iwayo rakanga riri basa raMwari, norunyoro rwakanga ruri runyoro rwaMwari rwakanga rwatemwa naMwari pamahwandefa. Zvino Joshua akati achinzwa mheremhere yavanhu vanopururudza, akati kuna Moses, kune mheremhere yokurwa kumisasa. Iye akati, haasi mazwi avanhu vanodanidzira pakukunda kwavo, kana mazwi avanhu vanodanidzira pakukundwa kwavo, asi ndinonzwa mheremhere yavanhu vanoimba. Saka Moses ari mukati megore audzwa naMwari chichimbidza kudzokera, vanhu vakudzokera sure. Paari kubuda ari kuona Joshua ari restless. Vakomana, vanhu vawirwa nedambudziko apa, the under attack. Arida kudzika, ndasiwa ndiri pana panze naMoses, usabva, ramba uri panapa, ndichadzoka. Saka Joshua had stayed for a very long time aripo panze apa pegore. Saka paari kunzwa mheremhere, ari kufunga kuti panhu the under attack. Moses paari kubuda azina Mwari mhanya, ari kuona mukomana ari kumhanya-mhanya, zvikanzi kochiko, zvikanzi ndiri kunzwa pasapa pane mheremhere iripo. Pandiri kunzwa mheremhere, I'm thinking there is a war at the camp. Tiri kufanira kuchimbidza timhanye, tinobatsirana nevanhu. Zvikazina Moses, no man, mheremhere iri pasi apa Joshua haisi mheremhere yekuti vanhu vari kukundwa kana vari kukurira. Ndiri kunzwa mheremhere yemitambo, pari kutambwa, pari kufariwa to such an extent yekuti Joshua pakunzwa kwake akanzwa kunge hondo. The lyrics are Moses, malyrics acho ndiwo Mwari wedu akatibudisa munyika yeIjipita, ndiye Mwari wedu matisa pano nhasi mukati yamutsa Red Sea. Ari kunzwa mashoko munziyo dzacho, ari kutonzwa zvechokwadi pari kuita kunge pari kurumbidzwa Mwari, but azonyatsa kuteresa akati no, the lyrics are but the music is not. Isungura iri kuimbwa apa. Of course pari kuimbwa Mwari, but izim dance for iyi chikonzero. Akanga achiziva kuti Miriam wandoziva inini sisi vangu havaimbirika muimbiro ako. Mwari wake haatendedzi izvi. There is something in the church chiri kubviswa kunyika. Sungura dziri kupinda mukati mechechi, vanhu vachizitaura kunamata Mwari. Saka akatotaura Aroni akati, tomorrow is a feast unto the Lord. It is just a disguise yatiri kuona right now iri kuitika mukati memasangano. Vanhu vazhinji, they are lovers of pleasure, they justify themselves sezvinonzi vanoda Mwari, vachititambira Mwari wako, but at the same time pazviri kuitika Mwari ari kuregister kuti worldliness in the church.
And the blessing of God can never rest upon us. Mwari haagone kuti pamweya wake wekupedza basa. If this is what is happening in the churches today, Mwari ari kutsvaka kuti kana unamatwa anamatwe with reverence. Mwari ari kutsvaka kudzikama. Ndosaka achiti, let the whole world keep still, for the Holy One is in his temple. Mwari ari kutsvaka kudzikama, reverence amongst us. Pati kuona vanhu ari kusvika Moses ari kumhanya naJoshua, ari kuona vanhu vari kutampa, ari kuona vafana vakagerwa mutangara vakamira, ari kuona zvisikana zvagura masketi. It's chaos pari kutarisa. But Mwari ari kutsvaka paitsvaka ipapo kuti vanhu vazvikwenenzere kwaari. unoziva so munhu waMwari. Right. Vamwe vari mubvunzo kuti sei musikatambi pamunonamata. Tikaronda munhoroondo yechinamato kwaIsraeri, pakatanga kutambwa muchechi kwaIsraeri nomusi uyu vanhu pavainamata chitombi. Saka kutamba pasystem yechinamato hakunei nekunamata kwaMwari wekudenga. Kutambwa pakunamata kune chekuita nekunamatwa kwechitombi. Regai ndikuudzei vana vaMwari, hapana panhoroondo yekunamata Mwari paakainvhaita muchechi yake vaimbi veBhabhironi kuti vazoimba pamitambo yekwaIsraeri. Unoziva chechi yanhasi pavanochata nekuita mitambo yavo voenda kunodaidza vana 25, but mukaronda munhoroondo yekwaIsraeri hapana mitambo yekwaIsraeri pavaentertainwa nevaimbi veBhabhironi kana veAshdodi. Mwari anotsvaka kuti kana vaIsraeri vachiita zvinhu zvavo vazviite zviperere kwaIsraeri. Ko vaAshdodi vapinda sei kuzoimbira vatambi? Munogona kusavadaidza vaimbi vacho asi music munoisa mumamemory card. Kana mitambo yekwaIsraeri, kana vekwaIsraeri vagraduata, kana vekwaIsraeri vaita mabirthday, vaisaenda kunodaidza vaimbi veBhabhironi. Mukati menguva yanhasi tiri mukati menhoroondo, saka pari kumuka dzimwe shasha mukati mevana vaIsraeri dziri kuintrodusa imwe system yechinamato inopokana naMwari. Regai ndikuudzei vana vaMwari, chechi yaMwari pairi kufamba mukati mavo, pakati pavo varipo vanopinza dzidziso dzakavanda. Varipo pakati pedu vanouya nechiedza chitsva, new right. Varipo pakati pedu vanouya nedzimwe dzidziso dzisiri mukati meshoko raMwari, zotsvaka vanogona kuvheneka. Mwari achitibatsira. Enda mberi munhu waMwari. Saka Dhavhidha vanhu vazhinji vanogona kutomutora as an excuse yokuti Dhavhidha wakatamba saka tambira Mwari wako. Badai muprofita anokudzidzisa kana kuti mufundisi anokudzidzisa shoko waidzidza nekuziva nekunzwisisa kamutambiro kakaita David, kuti David zvinonzi wakatomuka wakajamba nekuti waifara kuti Mwari waunza kundiso muIsraeri. Kuzongonyoka nekutomuka achitomusa chiuno. Moses aitamba with reverence. Kamutambiro kaaita kakanga kaine reverence. Aijamba achifara kuti Mwari watiita zvakanaka. But iwewe Mwari vanokuona nechemukati. God searches the inner hearts of men. Paanotitarisa nekuona vanhu vachijamba nekuzvambarara machechi. God is seeing lovers of pleasure, and he has declared no lover of pleasure shall inherit the kingdom of heaven. Mazuva tiri kurarama right now, people have quoted the religion of God with the form of godliness, but they lack the power thereof. Uya munhu waMwari tipende Moses achisvika paipai zvinonzi anosvika naJoshua akunosvika acho ari kuona vanhu vari kutamba ndobva asvika ndobva akavira the golden calf pass. Hanzi ndobva aitsonda ndobva aikandira mumvura ndobva atora mvura yacho ndobva ati inwe kuratidza the worthlessness of the system of worship yakanga yagamuchirwa neIsraeri panguva iyi. Ende panguva iyi paive nevanhu vaizita mixed multitude ndo vakanga valeader Israeri kuti igone kugamuchira a certain strange doctrine, a certain strange form of worship. Varipo pakati pedu right now who are not converted. They are the first one to quarrel. They question our beliefs. They question us kuti tine makaiti chinamata zvakadai. So there is a mixed multitude. Varipo vanhu vazhinji right now, they are not converted. Havana kuzipa kuna Mwari. Vanoquestiona kuti nemhaka yezvakati zvichiitika. Havatendi kuti shoko raMwari rinofana kuti simbisa tende kumberi. Saka Moses achisvika zvinonzi achisvika paipai. Hanzi ari kuwana Israeri iri yowe mvenge. Havasi kugona kubata kana wanokukontrola ndobva aputsa ndobva vapa kuti vamwe kuratidza worthlessness. But avapa zvakadaro ndobva Moses amira. Zvikanzi ndobva adanidzira Moses. Who is on the Lord's side? Ndopandoda. Ukaverenga bhuku dzekwedu dzinoti paakadanidzira such a statement, vaRevhi vakauya kurudyi rwake ndo vakanga vasina kubvira vakaparticipata in any form yavakanga vachinamata nayo. VaLevhi vakatosvika pakuvaudza vakati kunyange mukatanga mukapedza zvakanaka, we shall not join. Pakupedzisira Mwari akazopa honor to the Levites akavapa uprista.
vanhu vazhinji vari kuramba mazuva ekupedzisira ndovaya vanotaurwa na1 Peter chapter 2 verse 9 zvikanzi this we are a royal priesthood. Kana uri muprista uchiclaima kuti you are a royal priesthood, you don't participate muzvinhu zvekunamata Mwari in a worldly manner. Unobuda, unosiya, you separate yourself. Valevhasi vakati hatibatani nazvo izvo. Valevhasi ndobva vaya kurichirwa Mozisi. Ndobva Mozisi aparidza, zvikanzi aparidza, vamwe ndokutendeuka, ndobva vaya kuruboshwe rwake. Zvikanzi vakadaro zvikanzi imimi ndimi maramba kaini, ndimi maramba zvaMwari. Zvikanzi auna zvakadaro Mozisi. Mozisi akarwadziwa ndobvaudza vaRevhi vanga vari kurudyi rwake. Zvikanzi zvomurai minondo muparadze vese. God is calling for a separation in these last days. Mwari ari kuti we must separate kubva kutsika dziri kuitwa nekunamatwa Mwari nenzira yeunyika. God is calling us out kuti the form of religion yapinda munyika right now. God is calling people out. Don't message yatinayo. God is calling us to his side. To his side. Ibva ikoko uye parutivi rwaMwari. Ndo Mwari zvaari kutaura mumazuva ano ekupedzisira. God is calling for a separation. Pendera munhu waMwari. Mwari achiitira zvakanaka kurutivi rwaMwari. right. Chifananidzo chakaumbwa, vana vaRevhi vakamira kurutivi rwaMwari. Vanhu vakadla, vana vaRevhi vakamira kurutivi rwaMwari. Vanhu ndokusimuka ndokutamba, vana vaRevhi vakamira kurutivi rwaMwari. Ndinoona vamwe vari pakati pokudla vombotarira kurutivi rwakanga rune vana vaRevhi voti aya mapenzi, vanongofarira zvinhu zvinobhohwa, havadi kuona vanhu vachifara. Kurutivi rwaMwari, teerera mudikano, zvinoita kunge wakasara. Kurutivi rwaMwari zvinoita kunge usina kukwana. Kurutivi rwaMwari zvinoita kunge usina staira. Kurutivi rwaMwari kunoshoresa. But panouruka Moses achibva mukati megomo, the situation is changing. Kurutivi rwaMwari mudikano, vamwe vachipfeka hembe dzinogumira mushira, wakasara una fashion. Kurutivi rwaMwari, vamwe vachipiwa mishonga yekudhonza varume vevamwe, iwe kurogwa kuchinesa wakasara. But teerera mudikano, mira kurutivi rwaMwari. Kurutivi rwaMwari, vamwe vachitamba nokunakigwa mukati memachechi. Teerera mudikano, iwe namata wakadzikama pamberi paMwari. Kurutivi rwaMwari, vamwe vachiramba mutemo waMwari, mira wakasimbira pana Jesu. Let me tell you my friend, pane zuva richauya iro Jesu achadzika 17 yazvaka yoti tarirai anouya namakore, meso ose achamuona, marudzi ose enyika achamuchema, naivo vakambaya hongu ave. Jesu achitarisa nyaya yokuuya kwake anoti sezvo zvakanga zvakaita pamazuva ano vanhu vachidya nokunwa, ndozvazvichaita pamazuva okuuya kwemwanakomana womunhu. Pamazuva aMozisi pakaumbwa chimhuru, vanhu vaidya nokunwa, but pakadzika Mozisi, munondo unoparadza wakafamba pakati pekembu yaIsraeri. Teerera mudikano, kurutivi rwaMwari panouya Jesu pachava nomufaro. Kurutivi rwaMwari panouya Jesu vakapusa vachava vakangwara. Kurutivi rwaMwari panouya Jesu vaitambura vachava vafumi. Iwe unenge wakamira kurutivi rwani. Teerera mudikano, ndiri kutaura newe uri kushandisa mari yaMwari kupandukira Mwari. Kurutivi rwaMwari uku ukajoina kembu yaMwari, panouya Jesu unenge uri mufumi. Teerera mudikano, ndiri kutaura newe unofarira zvinofadza nyama, uri kukoka vaimbi vemunyika mukati meupenyu hwako, uri kukoka tsika dzemunyika mukati meupenyu hwako. Wadini wavuya kurutivi rwaMwari? Kurutivi rwaMwari kwakanga kune rudzi rumwe chete out of 12. One tribe out of 12, the tribe of Levi. Saka chii chavakaitirwa naMwari, they were made to be priests. Teerera mudikano, ukamira kurutivi rwaMwari une tariro yoruponeso. Chapter 20 pa 6 yazvaka yoti vachaponeswa vachava vaprista vaMwari, vachitonga vanhu vakaramba nyasha dzaMwari. Kurutivi rwaMwari kune mufaro. Wadini waisa upenyu hwako kurutivi rwaMwari?
wadhakwa mazuva akawanda, but upenyu hwako isa kurutivi rwaMwari. Upombwe waita mazuva akawanda, isa upenyu hwako kurutivi rwaMwari. Waisa trust muna men of God instead of the God of men. Mazuva awanda, but kurutivi rwaMwari. Mwari ari kuti stand with me as my trust. Waisa trust muzvinhu zvinobatika iwewe. Waisa trust muzvinhu zvinobatika. Une zvinhu zvawakachengeteswa. But kurutivi rwaMwari, Mwari ari kuti iye ndichamukipa in perfect peace. He whose heart is stayed on me. Kurutivi rwaMwari kune runyararo. I want to pray for somebody. Anoti, I want to stand on the Lord's side. Shokondariwa mazuva awanda, but I have not yet made a decision. I want to stand on the Lord's side. Kana uripo wakadaro, tsinzina tinamate panguva ino. Baba vedu vari kumusha kumusoro kudenga, haisi shuviro yenyu kupedza mapeji eBhaibheri muchitiratidza drama revanhu vari kuramba nyasha dzenyu. But the purpose is to give us a warning, to stand on your side, kuti kurutivi rwenyu imi Mwari tiwane rudzikino ruchagara nokusingaperi. Mukati mechidzidzo chanhasi Mwari, ndinovimba pane wamachaura naye ane upenyu hwake hwaari kuona husiri kurutivi rwenyu imi Ishe Jehovha. Paari kukupai mwoyo, imi mupeiwo simba rekukumirira imi Mwari. Zita renyu ngarikudzwe kubva zvino nokusingaperi nekuda kuva maponesa. Amen. Ndipe Bhaibheri, nyenyedzi yapiwa vafambi vese kutungamira, zvampupurizvo zvisingazodzimi, kujeka kwangu kunotipenyera. Ndipe Bhaibheri, masoko machene ndinotevera, kujeka kwaro zvikomedzo, zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri, apo ndatambudzwa ngezvitema neurombo hwazvo. Ndipe mazviyo Jesu ataura, kunditondedza aripo pedyo. Ndipe Bhaibheri, masoko machene ndinotevera, kujeka kwaro zvikomedzo, zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri, ndinofamba naro, rinditseure nezvakaipa, mwenje weruponeso munedima, kundipangidza nzira kudenga. Ndipe Bhaibheri, masoko machene ndinotevera, kujeka kwaro zvikomedzo, zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri, mwenje weupenyu usingagumi newakanaka, rindiratidze rujeko rwa Jesu, rindionese mbiri kudenga. Ndipe Bhaibheri, masoko machene ndinotevera, kujeka kwaro zvikomedzo, zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri, masoko machene ndinotevera, kujeka kwaro zvikomedzo,
zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. I'm on my way to Canaan. Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, dumelang. Muligaboto, mulibwanji. Muligaboto, makadini. Karibu, mwakaitawani, munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody